kuti mwana wangu 28 years mukomana kukwira pamusoro ari naked. Sekuru kana mukada kuita zvekutsura-tsura ndakuzokufremerai rap. Chechipiri chacho akasvika pakuda kundirepa. Ndobva atoti mama mudhara vagarisa vasina chavakuitirai. Nezvamakaita izvi mudhara vari kukuregererai. Mwana wokubereka. Karohwa nemuzukuru haikona zvekutamba. Murodhi mwanangu muna Korobra Way makazara vanhu iri furayi. Akayanara akaribata rakadai. Ndobva asvikondi ini ndobva ndadaiwo. Ndikati kuda kundibaya zvikanzi ndoda kuvhura dombo renyu. Ndoda kuona kuti chibereko chandanga ndakagara chiri kupi. Ndobva akandicheka pamuri kuona. Akandicheka ibanga iri. Rimwe racho riri kugumbuko. Bread. Hanzi autengwe nemari. Waitora kana 2 kg yeshuga, 2 lita yemafuta, aitonopuwa dombo. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune vasati vaita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe tive muri imwe chete. Zvichiteera nyaya dzakabuda kuno kuMufakosi apo mai vakaurayiwa nemwana wavo uyewo vanhu vaishanda vese vachiita zvekudeedzera makombi mutauni, umwe akatema umwe wake akarasikirwa neupenyu. Ipapo mukomana iye anga achitovigwa nhasi. Vagari vemuFakose vanga vakaungana zvakare parutendo rwowo apo pauya vakuru vemapurisa vanga vachitaura navo vachikurukura nekuda kwedenda rapinda muFakose, denda remadrugs. Vatataura navo vati kuno kuMuFakose, every street yemuFakose hapana panoshayikwa pari kutengeswa zvinodhaka izvozvi, uye nzvimbo dzakawanda kunoku atove mabhesi zvekuti vamwe vana havachagara kudzimba, vanotogara kumabhesi ikoko. Dzimwe dzenyaya dzatanzwa panapa nhasi dzanga dzichitofundutsa. Ngatinzwei mai vakapotsa vabatwa chibharo nemwana wavo vachitaura. Chandisunda zvinorwadza kana tichinzwa kuti madrugs. Ndakanga nditoriwo nemwana aitawo zvemadrugs, saka ndicho chandisimudza kuti ndive pano nhasi, kuti ndinzwewo kuti vanoti vakuru vauya kuzosangana nesu nhasi. Maive nemwana aita zvemadrugs iye zvino izvi akarapwa here, haachatora madrugs aya here? Ya, kurapwa akarapwa, haachatori. Ndakatozonomuendesa kubhindura ndokwaari kuzvino. Ari kubhindura kurihebu, kuhama, ari kupi? Ari kuhama. Mukatitsanangurire kuti mwana achitora madrugs zvakatanga sei, uye ndezvipi zvimwe zvokuti makati matanga kuona moti nhai vedu we chii chaitika kumwana wangu? Madrugs aya kana mwana achitora anoita kunge munhu yauya ari kusvikirwa, anoita kunge munhu yauya ari kushopera, anoita kunge munhu yauya akagarwa, zvekuti zvimwe zvinhu zvaanokutaura zvacho izvozvo unoti pamwe mwana wangu aitwa sei, asi ugoti dzimwe nhambo asi mwana wangu akaroyiwa, nezvimwe zvinhu zvaunozoona futi achiita, nekuti haaite chinhu chimwe chete, anenge achiita zvinhu kana 4-5 panguva imwe chete. Aidha anokuprofita kana kuti achakuudza zviri kuenderana newe, kana kuti achakuudza kuti zviri kuseiruko zvakazoti zvese izvozvo unenge uchiti pamwe mwana wangu akaroyiwa, pamwe mwana wangu akuprofita. Ndomapfungira ndakazviita. Chii chakazenge chaakuita mwana chekuti imimi makati mwana wangu uyu akuda rudetsero? Mwana wangu akandiitira zvinorwadza, asi ndinongotenda Mwari, ndakamuregerera zvangu. Mwana wangu paakatanga kutora madrugs handina kuzvisa musoro, ndaitawo kuroyiwa sematauro andaita, asi nekufamba kwenguva mwana wangu akauya. First time yake yakatanga kutora madrugs airara kumabhesi, achiuya neusiku, aingoya pakati peusiku. Nerimwe ramazuva akasvika pakakwira pamusoro peimba asina kupfeka. Munongoziva dzimba dzemuFakosi, aifamba vanhu vakazara vachitora mapikicha vachiona. Ndofunga ndakaita chipo che3 months singabude panze ndichinyara kuti mwana wangu 28 years mukomana kukwira pamusoro ari naked. Zvakandibata, zvakandirwadza. Ndopandakatanga kuchiona kuti mwana uyu zvishuwa akanzi ari kuita zvemadrugs. Ndo drug racho zvarinoita zvokuti munhu anofamba asina kupfeka, anokwira pamusoro asina kupfeka, ende akanga asachati nyare kana kunyara vana pamba, akanga akungoita zvese zvese, akada kufamba asina kupfeka kana kubuda mumba asina kupfeka, ndiye zvake. Zvese izvi zvakasvika pakuti zvakandibata kusvikira iko zvino. Chechipiri chacho akasvika pakuda kundirepa. Ndobva atoti mama
mudhara vagarisa vasina chavakuitirai nezvamakaita izvi mudhara vari kukuregererai mwana wekubereka ndobva apinda mumba takarwisana vana vese vakatiza pamba pangu pane jurawo zvakaitika mujurawo and I screamed, I cried but no one comes. Ndakachema asi hapana takasvika pakurigirana pasi andirigira pasi kudaro rimwe ruoko rwangu rakadzipa pauro rimwe ari kuvhura zipi pakadaro tikukikirizana kudaro ndopandakadedzera mwana wangu musikana wadzanai pinda nepahwindo uchere mvura zvikanzi takurungira poriji tatoisa upfu tiyatoo poriji ndikati chera maporiji ndobva achera maporiji ndikati mudire pamusoro ndobva amudira pamusoro ndobva akasvetuka akaita kukanhuka so ndobva anosvikokwira pasofa bamira patanga kuchema ari papo mandipisa adaro ndikati ndipemwe kapu chera hafu vachera hafu maporiji ndobva ndati iri dakukusiyira ronda rekuti uchandiyeuka kuti ndiri amai ende ropa iro ronda iroro harisi kuzopera ndakamudira apa ndakati handisi kudira kumeso kana pai ndokuda kudira pachesi pekuti uchandirangarira zveshuwa pakatsva kana nanhasi akatsvapa patori nemaki yemaporiji andakamudira ndamudira kudaro akabva abuda ndopa akatiza ndobva anobuda nepahwindo ndokubva aenda ndakatanga zvakare kumutsvaga ini mai vacho nyakumudira ndopa ndanzwa kuti ari kubhesi kuna chikuyakuya akarara ndopa ndakaenda ndosvika ndikuona akarara ziduzu riye radai ndopa ndatosvikoriputitsa ndokunotenga mushonga ndokunotenga mapiritsi ndokutanga zvakare kuchimupa mwoyo wamai ndakutanga kurwadziwa ndakamuona akarara mukomana waakanga arimo mamuna vakomana anokwana kuita 4 vamwe 2 vangu vakasitika asi hana kumbotarisa zveuyu ndakangosvikonanga pane vangu ndobva ndatanga kupa mapiritsi ndobva ndamisira mvura ndikati madii kumboita kuti ageze zvesho akapinda akageza svika mandigirawo hembe yekuchinja here ndikati handina ndobva angogara zvake ndobva ndandouya here nechikapu zvikanzi ndakanoya nesadza kumba nehembe yekuchinja ndikamupa mwoyo waamai ndakanganwa zvaakandiitira nezuro neronda iri raakanga ainaro ndakarwadziwa kuti ndazviitirei asi ndakanga ndaona kuti hapana option yandaigona kuita matimimi mwana akanga ari kubhesi makutoziva kuti zviri kuita kuti mwana wangu aite zvaari kuita izvi zviri kubva pano makanzwa seimi kuziva kuti kune vamwe vanhu vari kutoita izvo zvekuti zvinhu zvavari kuita zviri kukanganisa mhuri bhesi umwe waiti ukanopinda haana kupinda bhesi rimwe chete akapinda anenge 5 mabhesi haana kupinda bhesi rimwe chete ndakanga ndaakutozikana nekumutsvaga saka ndaiti ndikanosvikawo umwe musi ndakasvikawana mune kamwana kane 12 years karimo kakagara katoone nhumbu yatokura akazoenda nako kurihabhu takazomuendesa wedu kurihabhu paHarare hospital tikanomuona aripo mwana iye akatosununguka mwana wake pa12 years idzodzo saka zvinhu zvaitika mumabhesi umu ndakarohwa nehana kuti asi vanhu vari kuregererei dzimba idzi dzichivakwa nevana vachiti mabhesi chinombonzi bhesi chii vana vevamwe here kuti vauye kuzokuvarira mukati mudzimba dzavo ende vabereki vemudzimba idzodzo vaitozvifarira nekuti zviri kuunza mari kwavari ende zviri kuunza chikafu futi paari nekuti mutoriro mwana wangu aisvika pakuba grosari aisvika pakuba mabread hanzi autengwe nemari waitora kana 2 kg yeshuga 2 lita yemafuta aitonopuwa dombo aitora plate nekapu plate yedhaga kapu yedhaga aitonopuwa mutoriro zvangu zvakasvika pakupera naivowo zvaitovapawo kuti mumba mavo muzare zvinhu hembe chaidzo dzakanaka pawaya mukange mawacha aitora trouza rakanaka sheti yakanaka aitoendesa unopuwa mutoriro saka naivowo vaitowanawo zvavanowanawo ipapo asi zvisasingazvifungidziri kuti ndo zvikurara zvikuita kuti vana vedu vadaro ronda riya riya rachipora akadzoka here kumba mwana akadzoka mwana adzoka kudaro haana kugumira ipapo ndakafunga kuti zvapera anomboitawo kunge zviri nani zvinomboita kunge zvapera ndonge ashaya kuuya kwake kumba anenge azotsvaga chekuita sei chekutengesa adaro akatora makapu angu 12 maplates angu 12 ini ndakati midziyo yangu irimo imwe zuva ndakutotasa ndokunotona mwana kana chino masara makapu 4 ndokuenda ndokunotengesa ndobva azoya the following day racho papera 2 days muripo ndikati ndiripo zvikanzi hamuna kuenda chechi ndikati handina ndainga imimi momsi ndikati chii zvikanzi sei muchingoti tocha nehembe dzamunopfeka plus stika ramakanamira pafiriji handidi kuriona karenda iri mumba
handidi kuiona. Karenda sitika futi yamakanamira paTV handidi kuiona. Ndikati kowe ndindonamata iwe haunamati. Masitika angu ekuchechi ndopatatanga kunetsana. Tanetsana kudaro kwakuri kuseni baba asati aenda kubasa. Ndopa akangobuda nebanga. Vana ndobati mama abuda nebanga. Akabata banga akarisawo. Banga iri raida kundivhura padombo. Akayanara akaribata rakadai. Ndopasikundi ini ndobva ndadaiwo. Ndikati kuda kundibaya zvikanzi ndoda kuvhura dombo renyu. Ndoda kuona kuti chibereko chandanga ndakagara chiri kupi. Mutoriro uyu kana takautarisa une satanism mukati. Nokuti zvinoitwa nevana ava zvimwe zvacho hazvizirizvo. Akataura kuti ari kuda chibereko changu inini chaakanga akagara kubva ari mudiki. Kuna baba vake aiti ari kuda livha. Ndikabata livha ramudhara zvangu zvaita sei zvaita. Ndo matauriro evana. Ende vanotoda ropa. Ende havazeze ropa. Ropa vanotoona kunge mvura. Hazvityisi kwavari. Saka vachiita zvavanoita. Akandidhonza tikabuda panze akandidhonza kunosvika kugedhi negumbo ndakazvambarara pasi. Akandorova stonzi ndikadonha paandidhonza negumbo kunosvika kunze kugedhi. Ndasvika kugedhi ndopa akanditi mwakambofa makambobayiwa. Daira iwe Alice daira achinditaura nesita. Ndikati handisati ndambofa. Makambourayiwa ndikati handisati. Wakambochekwa ndikati handisati kanzi manje nhasika ndozuva rako. Tenda Mwari wako kuti zvaita wakutombonzwawo banga. Ndopa akandicheka pamuri kuona. Akandicheka ibanga iri. Rimwe racho riri kugumboko. Rimwe racho riri kugumboko. Nekudhonza kwanga akaita gumbo. Zviya zvokuti amai vakarara havana kupfeka. Anga akandisumudza gumbo mudenga achitari kubaya kudai nebanga gumbo. Ndobva abaya futi zvakare uko kuseri kwaro akabaya pairi. Zvese izvozvo zvakaitika mukati memba yangu nemwanakomana wangu ane 28 years. Kutaura kuno kunototaura kuti atone 30 years gore rino richitanga. Mama chii chamuda kutaura kune vanhu vari kutengesa madrugs aya uye nhasi pamauya kunoku pane mapurisa ari kutaurwa navo. Muri kuvati kudii? Chii chamuri kutarisira kuti chiitike kuti dambudziko honye yapinda mumusha weMufakosi inge inodzivirirwa? I want to say no to drugs. Dai Mwari vapindira kunyangwe nevane dzimba idzi dzaputswa dzaparara vanhu vari kuita zvemadrugs ngavabatwa vagopiwawo mitongo yavo. Tiri vanhu vamwe wacho unotoona kuti munhu wokuziva kuti utaure zvinonetsa but tinoda kuti zvinhu izvozvo zvifumuke zviparadzwe. Naivo vatikuta nhasi ava vakuru vemapurisa dai vatiitirawo chimwe chinhu chinofadza muno Mufakosi. Zviri kuitwa munhu hatisi kuzvifarira. Tasamone pano amai vakachekwa nemwana madrugs iwayo. Zviri kutoenderera mberi hazvisi kupera. Ende vanhu vacho vari kusupply vari kunzi mapurisa vari kusupply madrugs aya. Ende vanotoya chipamunhu ende ukamusungisa ari kutonobuda dhende haasi kunogara kumapurisa. Saka nhasi unoitwa kuti say no to drugs. Dai mapurisa vatinzwisisa seMufakosi, semadzimai ari kuchemera mhuri yavo. Hapana mai vanoda mwana kuti akanganisike. Hapana mai vanoda kuti mwana apute drugs kusvika palevhu rekundibaya kana kundicheka kana kundiuraya. Hapana mai vanenge vachitarisira kana kuda kurepa mai. Zvoti dai ndisina kuita zvakanaka pamwe dai akaita zvimwe zvinhu. Asi tiri kuti say no to drugs. Dai vapindira vatiitirawo zvakanaka vagadzirisa Mufakosi vabata vanhu vese vari kuita madrugs. Mwana akaunzwa kumapurisa dai achirega kuunzwa pamarimba nokuti marimba mapurisa epamarimba havamiri nesu zvokudaro. Kunyange kwadedze kwese kwataita tichiti naiwe mutoonirewo zviri kuno naiwe mutoona vatati ndiri 1 tiri 2 hapana anouya ikoko tsvagai vanhu vanovabata. Saka tiri kukumbira kuti toshandirwa nani. Takasikumbirawo mapurisa anobva kumusoro kuti vatibetsere tikwanise kubata vanhu ava vakwanise kubatwa nemabhesi ese akwanise kuputswa neuyo wacho ari kusupply. Vamwe wacho vanotozvinzwa kuti hatisungwe zvokudaro ende hatiitirwe izvozvo ndevamwe ava. Saka zvinhu zvinototirwadza kuti sei mapurisa vachiregerera zvinhu zvakadai. Sei mapurisa vachiregerera zvinhu zvakadai. Sei mapurisa vachibvumidza kuti vemadrugs vatengese zvinhu zvino zvisingaiti kuvana vedu. Nekuti unenge wakatarisira manake pamwana. Unenge wakatarisira mwana wokuti achakura chairiko achaita basa chadai ozoona madrugs hapasina kwachaenda. Akasvika pakutora madhadha rimwe zuva i1 night akatora madhadha ese ari mudanga akamageza kubva na12 kusvika na2 achigeza 1 dhadha. Hanzi mupana aiti mupana kuti uchene wanzwa mangwana wakaita tsvina mudhara anokuchairisa mudhara anokurova mudhara kutaura nedhadha
pamba pangu ndaichengeta madhadha nanhasi aripo. Aitora omageza wati musingi huku ndodzainzi hapana mukaita zvokutamba imimi hukoyo mudhara vanokurovai muri kunzwa dzaitaurwa nadzo so dzichiswa panzeve muri kunzwa here dati mudhara vanokuchayai but madhadha muda kugeza imimi china yenyu haisipo. Otora 1 by 1 achisa musingi achageza anga ari 46 ndikataura takatanga na12 akapedza na1 kugeza madhadha. Ndopandakazozviona kuti mwana wangu akuputa mutoriro ndopakatangira hondo ipapo. Pavanhu vauya nhasi pana gogo vauya vachiti miri yavo haisi kunzwa zvakanaka uye vanga vakatobereka mwana kumusana. Avowo vane vataura nyaya yekuti muzukuru wavo akatovabata akavarova. Ngatinzwei mbuya vachitaura. Chaita kuti nditi nyangwe ndakabereka mwana kumusana ndisiri kunzwa zvakanaka. Regai ndinoonawo kuri kuenda vanhu vese vagari vemupfakose. Mwanangu tiri kurwadziwa nenyaya yevana vedu vazukuru vedu. Nyaya yemadrugs ndiyo nyaya yanyanyondisumudza nokuti ini ndiriwo victim remuzukuru mwana wangu mukomana andishungurudza musikana iyi. Ndatambudzika mwanangu nekuti kana ndakachengeta mai vekamwanaka ndiye muzukuru wangu uye amuzukuru wangu wechipiri kureva kuti muzukuru chibvi. Handikwanisi kuti ndichamuchengeta mwanangu kana kumuti ndise napukeni kana mapamba acho akauya. Handisevenzi mwanangu. Mai vemwana uyu vari kugara mumabhesi muno mumufakosi. Ndo dambudziko raita kuti chiregedzai ndingoendawo kuhoro kwaungana vamwe. Tinonzwa kuti mapurisa vachatibatsira kuti zvifambe sei. Zvandiri kunyanyoda mwanangu ndiri kuda kuti mabhesi mumufakosi. Dai mabhesi emufakosi ese abhanwa ese. Mwana muzukuru wenyu ane makore mangani uye mwana ari kumusana uyu ane makore mangani akamuita iye aine makore mangani? Muzukuru wangu kutaura kuti mwana uyu akamuita ari kuma 18 years. Asi ndisikanzwa akaitanga mwana uyu ndofunga ari kuma 15 years nyaya yemutoriro. Aienda kuchikoro ndinotoziva kuti 15 years kazhinji takatarisa kunoku mwana ari kuma form 3 form 2 kana akasikisa kuenda chikoro atokuma 4. Aienda kuchikoro here muzukuru wenyu? Aienda kuchikoro here? Hongu muzukuru wangu aienda kuchikoro asi mwana akazongotanga kupanduka kwekutiona kuti mwana uyu ari kuenda zvake kuchikoro asi misikanzwa yake yatova yemadrugs. Akafitanga ari mwana mudiki chaizvo zvandakukuudza kuti kuma 16 ikoko 15 years akanga atanga mutoriro muno mupfakoso nokuti akanga asingachagari mumba. Akaenda odzoka akaenda akada kuti atsurwe aitotaura kuti sekuru kana mukada kuita zvekunditsura ndakuzokufuremera rep. Hongu tinonzwa vamwe vanoti vanhu vanotora mitoriro iyoyi vanenge vanhu vanonzi vari violent vanorova vamwe kwatoita zvaya. Muzukuru wenyu aizviitawo here kumba? Hongu mwanangu muzukuru wangu ari violent musikana iyi aizviita hasha idzodzo. Ndinorangarira kuti rimwe zuva mwana wangu mukomana akazoshayika neheart failure achitorwara akamutsura kuti iwewe wai usinganzwi uchinovata usipo uchingoti shamwari. Paakada kuti amurove inde akanobata mwana wangu kuti asarovani mwana achita usamurove akamba amuruma chigunwe chakamba changodimbuka nzwara ipapo. Saka mwana wangu ipapo akamba angoshayika kuda kuti mwana yanga atova violence. Inini mwana wangu aininyora tsamba dzokundituka zvekutaura kuti iwewe uri kundi abuse hausi kugara neni zvakanaka. Kupedzisira taenda kusocial welfare Highfield achitoita zvemutoriro vakamutora vakamisa kuNorth Court. Ikoko ndoko akanoita mbiri kusvikira aitotiza futi kuNorth Court ikoko kudzoka kuzondi abuse. Ndoshungurudzwa nemwana izvi kuti kushungurudzwa nemuzukuru asiri mwana wako ana mai vake nababa vake zvinhu zvinorwadza zvekuti ndinofunga kuti unokaruka waita ngochapunzikira pasi mwanangu neBP. Mwana uyu wamakabereka akakusiyira irini? Mwana iye akakura sei? Mwana uyu akandisiyira aine 1 year 4 months pakutanga paakaenda kuchikurubhi kurehab. Akatomboenda kurehab? Akatomboenda kurehab akanogara 5 months.
akazonotorwa navamwe tete vake vakanga havana kunomutora, vakangofonderwa kunzi tinofunga kuti anani papfungwa dzake, tinofunga kuti asiya mutoriro. Tete vai vakanzwa tsitsi vakati mama ini ndakunomutora, ini ndikati ndandimudi mai vemwana kuti vadzoke mufamily yedu, vadzoke zvekwatiri handidi. Tete vakati ndinogara naye kubudiriro, vakanomutora. Ndofunga manana December havana kunogara naye, vakangogara naye 1 week 3 days vakamudzinganisa atanga futi abva kuri hebhu. Haana kunogara kana kuti ndiri kukuudza kuti haana kuita 2 weeks akanga atanga futi. Zvii zvamuri kutarisira gogo kana kuti zvamungade kutaura kune vanhu vari kuita mari nekutengesa zvinhu zvakadai zviri kukanganisa upenyu hwemhuri? Mwanangu, ndinoshungurudzika chaizvo nevabereki vakaberekawo vana vanotengesa zvinhu zvinodhaka zvemadrugs. Ivo vana Blonde Clay, vana mutoriro wacho ivavo vari kuuraya nyika, vari kuuraya vazukuru vedu, vari kuuraya kana nevana, nekuti ndo kunonzi kutoponda. Mwanangu, madrugs mwanangu chirwere chakashata, chiri kukupenga chako chako kuti ini ndoda kuwana mari yekuti ndirarame ndichinouraya vana. Mwanangu, kana usati wambozvigara nemunhu anoita zvemadrugs unofunga kuti zviri nyore, asi kana wazopinda musituation seyandakapinda yemwana anoita tora mutoriro, unoona kuti mwanangu hazvina kumira zvakanaka, hazvina zvechokwadi. Haukati muzukuru wawarera mwanangu kubva ari mwana mudiki anokurova in front of vanhu. Ndakarohwa nemuzukuru aikona zvekutamba murodhi mwanangu, muna Korobra Way makazara vanhu iri Friday. Chii chakanga chaitika? Chakaitika ndechekuti azvara mwana uyu iprema, inyaya yeprema. Ndikati kana hautori prema uchinouya, takanga tapuwa nomwe muroora, haufani kutora prema uchienda nayo kwaunoenda. Uyu mwana tinoitira pano neprema, nokuti iwo zvinhu zvezvo uri kutora uri kunotengesa. Chero zvinhu zvemwana anongonosiya ikoko. Ndo pakatanga nyaya ipapo. Ndokuuya kuzoda kuti abe prema iya, takaona kuti haagari pano, aigara mumabhesika. Saka akangouya 2 minutes ndopaanda kutora zvinhu, obva atoita advantage yokuenda nazvo, unosiya atengesa. Kana hembe kana zvese kana zvedu magasiteng hapana, anoba makitotoka takaisa papazamu kana muhomwe, anokubereka na mafoni, anokubereka na magasitengi kana mari, anotanga anofembera futi. Chero kanoisa muperfume wakaviga mari anonoiwana otona pasisini. Saka pandakapa akazonopa prema iyoyo ndo pakaita hondo. Baba mukuru vangu ndo vakazonosangana naye kwa okay achimhanya neprema kunge dzekuto. Ndo mwana womurama wangu muningira baba mudiki vake vanouya neprema yakumba. Ndo pakachinozonodzoka akati wakajera stereki iwewe. Ndimbuya vari kunzara. Ndimbuya vari kunzara. Prema yacho ni iwewe. Uchazvara mwana kuti uise muprema. Uri kuidi? Ndikati prema ndiye muzukuru asi atoda kuitore nokuti unoitengesa, unosiya kumutoriro ikoko. Ndo paakanotora demo akati ndinokutema kana kundira kuti ndinoitema prema iyoyo. Ndo matangira zvakaita. Saka akamba mukahanzvadzi kake kanouya. Iye akati woramba neprema. Ndo paakanoba power bank akati ndakuenda ndonotengesa. Ndomba aterwa nekahanzvadzi kacho. Saka hanzvadzi yachoni vakangosiyana negore. Ndokubva uyo anosvika mutara ndokubva anodonhedzera mwana pasi kuti zvigonzi hanzvadzi ndo yamurova mwana akakuwara. Ndokubva uyo anomubata pasi. Saka vanhu vakaramba vachindishedza ini kuti nai mwana akukuwadzwa uyo manje. Ndo pandakazomhanya parodhi kunonunura uya kuti aiwa muregedzi vanhu vemutoriro anofa. Ndichidaro ipapo ndo paakatanga kuti hembe zviya yasvika umu vanhu vese vakuseka matora mafotos ekuti mwana uyo haada kupfeka. Ndo pandakamubata ndichimuti iwe uri kunyadzira usina kupfeka kudaro. Ndo pandakanoti inini ndanosunga chita kunoenda kumba. Indabatwa nomwakomana wemuna Korobra Way imomo panonzi pagiwa. Kunzi aiwa gogo chirege kumurovera pano pachitora namiende kumba. Ndo paakanosumuka ipapo mwanangu akandirova zvikundirova zve achitora mavhu achindidira. Muzukuru ari kurova mbuya. Muzukuru ari wandakarera inini ari kurova mbuya. Ndiye ane kamwana kana asi kamwana kakane 2 years. Paakaenda kuchikuruba akanga ine 1 year 4 months. Anodzoka futi mwana uyu handisi ndakazomutora izvino. Ndakatonoto akazonouya nevamwe vakomana 3 vachiti tamuona akashama, haana kana kupfeka hembe, haana kana chinhu, haana kana
napkeni kana pamba, akapfekedzwa zisikipa remumwe mukomana rakasungwa pakati. Ende mwana ari kurwara. Mwana wake wekubereka waari kuabhuza kudaro mwanangu. Ndokutora kwandakaita mwana kuye zvino. Handizi kuti zvino ari kupi, ari muno mufakosi, ari kunzi ari kugara hanzi kuna bere panonzi pabhobhobho panamba 11 pane bhesi. Ndoko ari kugara izvozvo kutaura kuno. Nhasi uno mukati umu nemapurisa mataura here nyaya yekumabhesi uko? Ndataura mwanangu, ndataura zvese. Mufakosi mwanangu nenyaya yemabhesi. Handisati ndamboona zvinhu zvakadaro mwanangu. Handinambozwa kuti nzvimbo inochinja kuita vana vadiki vachiita mabhesi ekugara nevasikana nevakomana vachiitana zvinhu zvechihure zvega zvega mwanangu. Zvinhu zvinosiririsa mwanangu. Dai vatibatsira. Mapurisa dai arwisawo. Nesuwo vanhu tarwisawo. Ivo vanotengesa vana mai. Tarwadziwa nemwoyo kuti tiri kuuraya vana vedu nekuti tiwane mari yemadrugs haisi mari kwayo. Kupfuma nemisodzi yevamwe. Mwanangu, kupfuma nemisodzi yevamwe. Nokuti vana vari kupenga. Kupenga vachitaura vega mwanangu. Ende muzukuru wangu chimwe chinhu changa aipa. Akanga asingarari mumba. Patawa light mwanangu. Kuma 2 AM isakarara mumba. Vanenge vachibvutirwa namafoni. Nevamwe vakomana vemutororo ivavo. Usiku. Mwanangu, pachinzi hapachasvikwi. Taitofunga ndedzimwe mbavha. Izvo muzukuru wangu anotoriwo involved ipapo. Nenyaya yemutorero iyoyo.